Nezuro uyu murume ari kuuya uyu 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 ndiye akatodzira. Ndiye akamira mira iyeyu. Junior D uyu. Akatobata ndichirohwa. Vamatomubvunzisise. Junior D hanzi ndiye wakabata munhu achimamiswa uyu. Inda. From nowhere. Hanzi wedzera, hanzi Mutaurire. Taura kuti wedzera waye zvakaida murovera. Wedzera ari kunetsa, ari kuchalenja vanhu vese vari kutenga pabhawa pano. Is not ndatore license. Tubva tata, tubva tanwa takasunga. Ezvo unonga wakagara ipapa, mupurisa uya. Andi kupi? Iwe ndiwe unofanira kunge uchitotimiririra. Wai wai iwe wakaita chipindi chako chekusungisa vanhu. Alo amai mwana. Unobva zvose zviripo nemwana. Udzwa zvausati wamboudzwa. One thing chinhu chandikutaura so, ukanga wakagara so, une vamwe vako avo. Wedzera tuhure handichide. Unorumwa. Oh, Guido. Hadzisi kuenda kufight futi. Hadzisi kuenda kufight. Kuenda. Ah, Intakaniwe. Ayo vamwe vako nembwa dzako namwana. Ayo shamwari. Chidakura chidakura chidakura. Zvino munonetsa zvepawo dzine Tobata munhu. Takagara so neshamwari dzake. Eh, ndo takamborumana idzi. Takagara fanike so neshamwari dzake tinawedzera tinofanira kuita sei? Aiwa, tinawedzera sange takagara pamba pake. Panogara chingura wedzera. Yataurwa Wedzera naGija Bopiro. ada kunyatsodzorwa. Wedzera ndaitamba bhora achienda kuchikoro. Anga ari data pagate. Hanzi sisteni kutimidzira mari kunoku asi kumusha haisi kusvika. Chokwadi here? Bopiro uya utaure kashamari. Ichokwadi here shamari? Ichokwadi here? Stand slaves. Gumira kuHarare. Hanzi gumira kuHarare asi kumusha haisi kuzosvika. Hayi ngombanye. Ichokwadi here? Ichokwadi here mdara? Hanzi ndisabhuku. Ichokwadi here? Ningi ikoko. But hanzi ikoko vari right zvavo. Hanzi chokwadi Ayo, naBopiro. Hanzi mari iri kuuya kubva kuIngland. Tichangoona pane extension. Reva Matsangura ndiye anetsa akapindira mukadzi wasvibira. Izvo zvawakutaura wewe. Unongotaura kuti mama muka. Ndozvatinozotaura manje kuti ndosaka muchipenga, ndosaka muchinzi munoenda kumarikowa muchinodongorera vakadzi vachigeza. Kuti muchuru manje kweretwa kudhaya. Ndingonzwa ndinongomubata kudai so chidya kudai so mukadzi wangu to. Kana wa blaz, ah waenda muntu. Ndoona kachipwanya chituckshop ichi. Tengese naye ana mai. Ndozoti takaponyoka brain. Ndakaponyoka brain. Ah. Takatoponyoka brain kwete zvako zvaungoti wakatigara wedzera hauna kana nyaya tarisa bad minox vari kutiitira zvavari unoita Babi. yo uri kuitei Wedzera hanzi uri kuiteyo. Iwo ndikutengesa mashekisheki wani. basa rembabvu ka wakapikira ai nandi Wati basa rei? rembabvu bhora rembabvu ndo ranogona unochizvikaona iwe wedzera iwe chienda kuchikoro waiti when I grow up I want to be a pilot, a thief, thief. Thief. Saka imbavha akawedzera. Shamwari wedzera imbavha ka. Is a thief. Ah, is a thief. Ah, kana direction. Ndanasa direction. Wedzera. Eh. Wedzera nana. Oh, Media. Iye mdare Dare taura. taura chii chiri kukunetsa iwe? Ukuzvikwanisa aiwa ka hausi Oh, uyu but mamuda kumamiswa kakuseni. Arohwa naharohwa muripo kaimi. Mamuda kumamiswa ka. Yo, shamwari yo, wapwanyire kabhodhoro kachibhodhoro keRed Bull. Ona. Keke. Eh, Eh? Ah, Ndozvauri kuita nasi. $7 unoziva. Kanga nechinhu kapwanya. Aiwa, angachinwa. Father vari kunwa maRed Bull. We. Boris, ndakakudya madraft. Aiwa, umbondidya. Ari kuti chiko? Ari kubvonga kapoto. Akuna jembe nesu. Akuna chikwe. Chii ichocho? Mixed grill. Mixed grill. Mixed grill. Ah, mixed grill zveshiwa. Mune chiwo? Kwamaziso iko. Mune beef. Nechii futi? Ne tomatoes, green vegetables. Green vegetables, eh? And green pepper for flavor. And ginger for appetizer. That's right. Chili. Saka muda kuita sei nekapoto kenya? Kada kutotsemurwa monas monas. Asi magetsi aende? Yeah, tabuda Futi? Rakwanja. Futi? Yeah. Ingoni yakambodzoka maina. Ndo zvavanoita maone and off. Mwari. Usangoseka uri kumashure kwangu. But apa yakrari unoona vanotumira zvimastatement vanoda kutambiswa. But apa chi tamuka hapana. Apa vanoda kuti bhadhare magetsi. Ehe. Netime yakakwana. Bhadharisa vano mhepo. Eh. Yanjuga kamuHarare, mucapital city of Zimbabwe. Vanoda kuti vanoda kuti tirarame nechimbadzo. Ehe. Sha vanhu vanogara mumbare vasina magetsi shamwa zvinotobhowa. It's a good pot. Hayi, it's a good pot ndikuzviona. Ah, it's a good one. Ko uchichadya tese unombondipawo ndombodya. Yeah, the pot belongs to the wife, huh? The what? The wife. Ah, unorwara. You can have the piece of onion, huh? The leftover. The anyanisi. Yeah. But this one is not the what? It's the red one. The red, The red- Indian onion. Red Indian onion. Yeah. Kawadi. Ko motikari hayo motikari haigadzirike. Yeah, haigadzirike. Imark 2 ka. Enda mberi kwayo unonyatsonoidoka. Tuye ndakatisa. Aje. Wakapa quotation. Quotation Wakuita kwa Winky D yekupa vanhu quotation. Murocation. Eh, tiri kuenda ne. Quotation haikuwe because munhu asati au. Hayi haigadzirike. So, Yeah, mazino. Hayi akafa. Mazino mahombe. Handiti ka? Hayi ngatidzokere iri kwatapa. Nechimupfana chako ichi chigudu Tigadzirise ipapa vataichitoda chi. Hanzi iwe when you grow up you wanted to be a thief kubira vanhu mari iwe uchivatengesera wawa iwe. Uyu mupfana. Saka mati muda kuita sei? Eh, ndikutoenda naye. Anonakirwa madhara anouya once akaisa zvidhadhi zvacho anenge Tiri kumusa kune madhara. Ah, imi munogona kutoonekwa imi. Eh, imi muri ani? Mai kani? Tizwa mukoma waSticks kana munin'ina? Ah, mawani. Former Caps Uyu, United player. the Caps United player. Not kuti former, the Caps United player. Ah, zvichinje. Kunyebere. Munofurirwa nawedzera achikubirai mari dzenyu panapa achikunisai zvimasese zvamuri kunwa. Hanzi when he grow, hanzi akazvitaura ka muchikoro, when I grow up I want to be a thief. This guy, this guy uyu yarapo. Haisi motikari yako iyi. Ibva ipapo. Ibva pamotikari. That's a thief. This guy. Right now apfeka Iyo iyo wapfeka bhachi kanenge ka 10. Right? Wangoda kuenda kureserve long time ago wapfeka bhachi takutora same video uchi wapfeka bhachi. Matadza uyu. Wakamboona tadza dziri kuita murume. Kutora spoon wokabura mukanwa. Uri kwabu kwabu here? Ari kuchachura. This guy is taking things from the pot, eh? Kunyebe. You. Yeah, the good pot. The good pot. Ah, ungona mboni ndezvemukadzi ngo. Small bone. The small bone kuita sei ko? I'm testing the flavor, the mixed grill, everything. Anopenga uyu. Ndinowadzidza mbara izvo. Wanakirwa kawedzera. You. Bara Thief. secondary school was education. Yeah. Chama education yawanzotaura nemurume. Autaura education. Hairi bo boys. Hairi bo. Wakuenda nekapoti kako. I'm now going to enjoy the pot. Iwe